Jo, nawe siri kudia na chipinga chodadama. Chokwa muri ya Zimbabwe ndiri mwandiri mkadibe kufamba mkadibe kufafedza ndikutsuzura tsakaiti matima na wasenyika ino. Zimbabwe rigandikore bauti ndakabata nyaya muri ya Zimbabwe yekuchitungwisa kumanyame yekuti izvo kune mukomana ari kufungidzira kuti pamba pakafira nepe girlfriend andirika. Kwa muri Zimbabwe zvakawanda zvamuri kuda endai pa channel zvakawanda zvandakabata zviri kupisa zvega ndirika. Zimbabwe nyaya ndoda kutanga nayo panapa rega ndingotizo paka Harare budiriro Caps. Yes. Chiri kuti kudini? Nyaya yekubudiriro ku Caps muri Zimbabwe yakamiri yakati. Pane mukomana akaenda pamba kunotsvaga pamba pekugara. Aenda kunotsvaga kana chiri kutsvaga pamba pekugara ndiri kutaura nyaya yekuroja. Aenda pamba apa kunotsvaga pekuroja akabva awana imba. Awana one room yake mukomana uyu. Achibva aita sei? Achibva munhu wai communicate naye musikana anove mwana wepamba apa. Mwana wandiri kutaura muri yeZimbabwe ndiye akakwanisa kuchinjana manhamba efoni nemukomana akatsvaga pamba. Ndokubva atoratidzwa imba yake inova imba room iri mukati yakanoisa property yake semukomana uyu. Mukomana uyu anambogara auya pamba pane mukadzi nokuda kwezvakaitikawo kwaari iye, asi mukadzi ainaye, asi mukadzi anamboya pamba apa. Inzwai Zimbabwe. Mukomana akabva arongedza hembe dzake dzese nemidziyo imba make yese achibvaisa mubamba. Mukomana uyu ane kwaanotoshandira kwaakaenda kubasa. Aenda kubasa akangoita 4 days achibva aenda kubasa. Aenda kubasa anoti iye ndaive ndine pressure yemwana wesikana wepamba apa yekuti muri kudzoka rini, muri kuuya rini, muri kudzoka rini, muri kuuya rini. Saka inini zvakandibata kuti mwana uyu handina kumboita nguva yandikaita naye kutaura naye. Inini imba yangu ndeyangu, makizi angu ndakatakura, hapana dambudziko riri kunzi nangu. Why aine pressure yekuniti Muri kudzoka rini? Muri kudzoka rini? Munouya rini? Musikomana uyu akabva ati ndiri kuuya musi weSunday. Paakati ndiri kuuya musi weSunday, iye akabva aenda musi weFriday. Musikana aenda kubasa. Paakati ndiri kuuya musi weFriday, musi weSunday akabva asvika Friday. Paanodzikira bhazi, paanodzikira kombi, pane musika waamai vake vemusikana uyu, amai vepamba apa vanoita zvekutengesa. Ndo paakadzikira. Achidzika ipapo amai vemusikana uyu akanova mhorosa, ndilandlord wake ndobva anova mhorosa achibva ati ndiri kuenda kumba. Amai vachibva vati neniwo kwakuruma past 4 ukudzangu hatina chikafu, rega titoenda unoni ndakwenda kupi? Ndakuenda kumba. Ndokufambidzana vese umwe pake vakananga kumba nekuti vari kuenda pamba papawo. Amai ndiye muridzi wepamba, mukomana ndirocha. Ndokunosvika pamba mukomana ndokindira dhoo rake. Achikindira dhoo rake akamira padhoo akatanga kuona zvaseuti kumba mangu maita sei. Zimbabwe inzwai zvakaonekwa nemukomana wemumba make. 1 akatanga kuona mumba mune mabhaketi 3 akarongwa. Mabhaketi 3 akaona 1 ndiro anoziva nderake, 2 haamazivi. Kureva kuti maiva nemabhaketi 3 asina mvura mukati. Achinotarisa mabhaketi akaona mubhaketi rimwe nerimwe riine zai bhati musina mvura. Ndokutarisa pambhedha ndokuona pane jira rekumasowe rakawaridzwa pamusoro pembhedha wake. Jira zvakare haarizivi. Mabhaketi 2 ndake haasi ake, 1 ndiro rake. Jira rakawaridzwa pambhedha haarizivi. Zvaonekwa izvozvo ndokubva atarisa pasi ari kuona pane makenduru akatopfuta akatsva akapera. Rimwe racho rakatoda kutopisa bhesi yemubhedha, asi mubhedha hauna kuzotsva, asi wakangoridza makeri kuti dai moto ukaramba uchienda mberi bhesi remubhedha raitsva. Ndokubuda panze ndokushevedza amai vanove muridzi wepamba. Zvikanzi mama uyai kuno. Mama vakati kumukomana uyaiwo kuno. Zvikanzi mama aiwa akusi kuti ndiri kukudhererai zvokuti ndiri kushedzera kuti uyai panapa, ndine zvandoda kuti muone mumba mangu, handinambogara ndagara mumbamo. Amai vachibva kufamba vachibva aenda kumba ndokupinda mumba. Zvikanzi honai zviri mumba muno. Zvikanzi mabhaketi ndangu, ndakachitomatsvaga. Jira iri ndiri kubasoweri nderangu, ndanga nchiritsvaga. Zvikanzi sei konai mama, ini ndakasiya mumba ndakakiya. Chii? Vachibva ati ngatichibuda isusu ndimirire vana vangu ndigovabvunza kuti havazive here zviri kuitika izvi. Pane kamukomana kadiki kakazosvika time ndobva asangana nemukomana womuridzi womumba kuti chii chakaitika. Ndobva agaragara. Mukomana uyu
akabvena notora laptop yaisisi vake ndobva ati password noisiva time achibvadzoka achibva ati information ndaiwana ona mulaptop sisi vake vachitaura nemunhu ari kunyika iri kunze kwenyika vachinzi ivo vakasangana paFacebook zvikanzi ukaita zvinhu izvi zvinhu zvinoitirwa mumba musingarare munhu imba isingapinde vanhu ndoba uchitora mabhaketsi aya wobvoisa mazai nezvaakaudzwa kuita achipisa makenduru kusvika apera achibva anzi iye isa 50 US muakaunti mangu iwewe uchazoona mari muakaunti hapana chokwadi chiripo apa achibva ashevedzana namai vake vana mai vemwana ndivatanga kutaura neni so vachibva vaenda mumba umu vachibva vasvika vachibva vadira sauti mumba mangoma ya sauti ndokubvisa mabhaketsi avo ndokumasiya ndokubva bvisa jira ramai vari kumasowe ndokubva vasiya vachibva vatakura zvinhu nezuro vakatakura zvinhu vachibva vaenda mari yerendi yanga vabhadhara vachibva vasiya so mukomana uyu nehama dzake mukoma KP shoko ravana ariko zvino zvavari kuti Zimbabwe hapana chitsotsi kana chatakavanzirwa pane zvakaitika hapana kuramba kuripo vari kubvuma kuti ndo vakazviita nemwanasikana neinformation iyese yekuti aichata nemunhu ari kunze kwenyika ine zita randiri kuziva panapa raaichaura nawo achinzi ukaita zvakati zvakati asi zviitire mumba musingapinde munhu musingagari munhu ukazviitira imomo manje mari inobva yazara muakaunti kana mabhaketsi so zvakazoitika ndezvekuti mukomana akadzoka asati apedza kuita zvimwe zvake nezvimwe zvaanga kaudzwa zvazvisati zvaitika mumba umu mukomana achibva apindira mabhaketsi akabviswa mazai mabhaketsi nezvinhu zvakabva zvatorwa so mukomana ari kuchema kuti nevabereki vemwana uyu mwana wedu hapana zvakaitika paari here nokuti zvakaitira mumba make pamubhedha wake nemabhaketi ake akashandisira zvinhu mumba asi akazosvika achiona zvinhu izvo but paari kubvuma vari kubvuma ya saka aunza nyaya pachimuti ndiani femi kubva kuna amai nemwana wacho mukoma KB vese mwana akura semusikana uyu mukoma sikana uyu ari kuma 23-24 zvichienda mberi asi anotosenza mudhorobho saka paakatumira mari $20 $50 mabhaketi akazara nemari asati azara angasati apedzeka zvakanzi aiti muridzi wemba akabva apindira panga pane period saka iphone abvunza uri kudzoka rini so iye painzi hapana ofuka ndofunga daira kuti mukomana uyu akadzoka paanongodzokera zvinova zvange zvaane mwaka wekuziva kuti munhu achangobva kuno kuizvezvi zvinotora nguva yakaita sei kana kuti aida kuudzwa kunzi pamwe ndinogona kuya kupera kwemwedzi nezvaakapiwa minamato nemazuva zvinhu zvaibuda saka pakanzi ndichadzoka Sunday mukomana akapindira Friday anoita basa reiko musikana uyu hatizivi kuti anoita basa rei ndauzozone basa rei mukoma KB nai vakomana ngaatsvake kamunda ari mefodya akohwe mari nepremier yakamirira munhu shongadzi weisa $50 kana kuti kanda mazayu zai raiputika kubudisa kuzadza mabhaketsi baba Isabel papa kana maenda paWhatsApp channel endai munoona mubedroom memukomana uyu mabhaketsi aine mazai paitsva makenduru nemake yekuti kenduru dai rakaramba richipfuta mubhedha waitsva imba ichosozvo manga mungori nemubhedha chete kamumbomo ndiri kuona kana kuti inenge kitchen unit here kana kuti inenge wardrobe imwe iri kubuda mu1 room koma aigara ega kapa asi mukadzi anaye iwardrobe anenge no mukadzi anaye mukoma KB but pane zvakaitika zvine imwe unyaya isinini nyaya tiri kutaura ichi ya manyai paNational FM WhatsApp channel munozvionera mega ingokanda izwi rokuti link LINK pa 0713938538 0713938538 pamwe chete ne0712393852 0712393852 hasi ega baba Isabel it means kuti munhu uyu ari kukona kana kuti ari kuvhara vanhu vakawanda achivadaro and akavhara ka vanhu 1000 2000 nema$50 inenge iri mari tomboti hazvisiri zvekuti akusi kuvhara ichokwadi zviri kuitika mukoma KB nenzira yekuti munhu ari kune imwe nyika ari kukutumira kuti ita zvakati wobva wangoona mari yazara mabhaketsi chitendero here chii zviriko pane here akamboita mashuro akadaro mari kungozara mabhaketsi ende hazvina zvazvinozokonzera here mangwana kungomuka mabhaketsi aine mari senge example iyi aitira mumba memunhu izvezvi nyaya yatiri kuda pana pamhuri yeZimbabwe ndeyekuti aunza nyaya yemubatsirei ari kuti hazvina dambudziko kwandiri here nekuti zvakaitirwa mumba mangu
pakaipa tichatora kanhare kubva kuvateereri ekuti vanhu vanokwanisa kakuita mari kuburikidza nenyaya yamataura ipa nepfenyuro. Ndironzwa vanhu vachidaro ngo. So tisingazivi kuti vanhu pavari kuzvinzwa izvi pane akamboona here kuti zvabuda uyezve kana zvakazobuda upenyu hwake wakazosumuka sei. Ndizvozvo kana hapana akambosangana nazvo akambotaura nevanhu ava achinzi ngatumire kamari yakadai then oisa kamazai mubhaketi oita zvanofanira kuita kuitira kuti mari izare. Zvakaita here? Tibate pa 0713938538 0713938538 0713938538. Ndakwete kuda zviri nyore urombwa ihwoyo mari iyoyo haina zvainoshanda. Mai Talisa Katambarare kwa pai watsomba DC asi inouya here nai Mai Talisa Mai Talisa Katambarare inouya here mari yacho kana uri urombwa inouya here. Alright, ini ndakamboisirwa message munhu wacho aiwa ku UK akanditi ndinokudza zvekuita then unowana mari fasa. Munhu angari ku UK akaisira ka message ari kuno ku Zimbabwe. Baba Isabel. Yes. Ma message ari kuya panapa. Mukomana ngasagare mumba umo vanhu ava vakaromba ava. Okay. Kelvin pa Westgate apo manyepo ayo ndakambozvitwa izvo akazonditi kutsvaga mari mumwe wangu ndofunga Mwari vakapindira kuti ndisabirwe dzimwe dzenguva kuromba ikoko ngatidzidzei kushanda nesimba. Ndozviri kutaurwa kane vateereri ve National FM radio. Wafira ku girlfriend angakura seiko Baba Isabel? Angakura seiko murume wacho? Tirikunzwa kuti 31 years mukoma KB. Angane mhuri here? Angasati arora. Okay, vanga vane nguva yakareba seiko vachifambidzana nemudzimai uyu? Akutunza ngo sina mazuva akawanda vari vese. Saka chii chaitika kuti azotisiya? Right, nyaya yakamira yakadai mukoma KB nemhuri yeZimbabwe. Ndio yakada kuti kupesera but pressure iri kudiwa nyaya iyi. Mukomana uyu akaonekwa kuswera zuro ari pamba pamai ava achitofamba aripo nezuro ari kutonzi akatoonekwa achienda kunotenga chingwa akatobata doro rake. Achitoonekwa kuti mukomana ari pamba apo ende kumamisha kunogara vanhu akurege kuonekwa kana usina wangobuda panze chete unotoonekwa. So dasi ndio pazoita kuti kwanzizo nezuro kuswera zuro ndika nezuro aonekwa kuseni maskati ana usoonekwa. Vana kwanzi vakazomhanya kusanganisira wani mwana wamai pambapa neumwe mwana wachitamba vese vakamhanya vachiti kumbe kwete kune mbavha mumapedu vapinda mbavha. Okay, amai pambapa vanga vasisipo ende avana munhu wavakamboudza kuti munhu ari kumba kwangu ndiani afa. Vanhu pavakamhanya ndokunooneka nokuti nguva ika kana kwangwenzi mbavha chavari kuda next day vanhu padhuze kuda kubatsirana kuti toita sene mbavha nekunongobira munhu wese vari kunodongora dai vari kunoona munhu uri pasi pembedha makumbo ndo ari panze. Munhu kochii vanhu atoratidza kuti munhu uyu akatozwi kunonzi akatozoiswa pasi pembedha kana kuti vaida kuzama kumusumudza kumuitira pane imwe nzvimbo but zvairamba anga akurema kusvikira mapurisa azouya. Mapurisa vauya paya musikana akubvunzwa anombonzi akamboramba kusvika azotaura kuti ichokwadi nemunhu uyu taidanana. Okay, but pakauya munhu uyu aite muviri wangu uri kupinda chando ndiri kutonorwa mazuva kune chifuruka ichi kune chifulo ichi but ndakamubvunza kuti ko iwewe kana uchiti uri kurwara kuri kuidoro but doro rano sei ana kusiya chibwa doro rake kwanze akazokutanga kungoti ndakupera simba ndakunzwa kutsva ndiri kukumbirawo mainingi usari uchengete vana. Shoko kuti usari uchengete vana ndabvunza kuti kupai tisari uchengete vana ane vana mwana wemunhu uyu zvikanzi iye mukomana atorina mwana ane mwana ndiani ndiye mukadzi wevana vake iwo. Mudzimai uyu ane vana vangani? Kwanzi ane mwana 1. Ane mwana 1. Mwana uyu akura seiwo mudzimai uyu? Mwana mudiki maybe ari tori kuma 7 years aitotambawo nevamwe. Alright, ndio wakatangira nyaya zvokuti vana vadai vasina kutaura dzimwe dzenguva amene baida kuti plan yakaita sei. So vana pavakataura kuti mumba mapinda mbavha vakaona makumbo achibuda pasi pembedha amai vanga vasipo kuti amai vakabuda pavakaona kuti murume uyu afa here. Ndofunga ndipo vakabuda vane zvavaizama kuti vangaita sei vanga vavhunduka. Saka izvo mapurisa anga aripo
kubva nezuro kusvika nhasi hama dzetorara dzikachengeta munhu sine zuro mapurisa anokwanisa kutora munhu but wakararira ndachitunha kusvika kuseni kunoko angasaratirwa kuchinzwa mirwa kune vanoita izvozvo nokuti mapurisa vane magredzi kuti kubva apa kune vanoita izvi kubva apa kune vanoita izvo vakamirirwa vacho varara vachengeta varipo vakachengeta but vakamirirwa kuti vasvike ipapo vanga vasati vasvika saka suzati kwezvinozvi vasvikira kuti mutumbi uzotakura uende asi afira girlfriend saka pachatoitwa postmortem pachatoitwa postmortem poonekwa kuti chii chakauraya murume because pane makunga mamwe zvaonekwa zviri kufungidzirwa kunzi munhu haagara akadai mani mungada kuzvibudisa of course tichimirira kuti mapurisa vaite basa makunga anoti iyo mukomana uyu kwakavadzika kunenge kwakati zvimbei okay so zvinenge zvauda kuzoonekwa kuti kana kuri kuti kuzvimba inyaya yekuti paiti ari kunzwa chando pane ari kunzwa kurwara ari kutsva ndo zvadaro here kana kuti michina inobuditsa kuti pane zvakaitika kana kuti hakusi kuzvimba magariro ake masei vanhu ndizvozvo zvazonzwa pakaipa amai ava girlfriend yange sina murume ainge sina murume okay asi mapurisa vakutotamba nawo izvezvi ndizvozvo garewo padhuze nesu vanobvunzisisa pane zvavanenge vachida information yavanenge vachida tendai maseno mucheke mukuru tinotenda chirongwa chino bozhongora sotidzana muklasi havakwanisi kudzidza chikonzo nenga kutarisa iye kana kumuseka iye akaziva kuti ndiri kusekwa haazokwanisa kugadzikana chimutorai muende naye kumba mumbofamba naye kana kuri kumadoctors chingave chivanhu kana chipostori abatsirwe chatinoda ndechekuti paanodzoka kuchikoro kunoko anga ari munhu semazuva ose anodzidza nevamwe achifambidzana nevamwe mune zvakanaka nokuti nguva iri kupera dhenyoroshiwiri benefo vakachwemba communication zvadaro mukoma kb mwana uya tika kurwara kudaro vakabva vatsvaka mubatsiri kuti anoda kuti agobatsirwa vakaenda kumadoctors vakatama kutsvaka kuchikechi vakaenda kuita chivanhu kusvika vachiedza kumwe munhu akauya pamba ari mukati mekuti aone mwanasikana uyu munhu uyu paakasvika pambari mukati mekubatsira akati izvo pane zvandiri kuona pano pane zvandiri kuratidzwa pano mune vana vanganiko zvikanzi ndine vana vatatu vana vari panapa vangani kuchibva kwauya vaviri zvikanzi pane mwe mwana wandiri kuona but mwana wandiri kuona panapa mudiki kune mwana uyu zvikanzi mwana wangu mwana uyu andingati akafa mwana uyu takaisa zviziviso kana kumapurisa muzvikoro nenzvimbo dzakasiyana mwana uyu akati achibva kuchikoro akaenda kuchikoro haana kuzodzoka pamba nanhasi asati amuwana zvikanzi ndiye mwana wandiri kuona pano mwana wandiri kuona panapa haaziriye ari kurwara uyu ndiri kuona mwana mudiki ndiye akasvika pamwana uyu ndiye mwana ari kugara pamwana uyu nguva inenge ichitaura mwana uyu mwana iye ndiye ari kuzama kubuda mhepo pamwana uyu alright ari kuda kutaura kuti ari kupi chii chikamboitika kwaari saka nhasi zvandoda kuita panapa ndezvekuti ndichazama nenzira yandinogona kuti mwana uyu akwanise kutaura ari pamukuru wake kuti muzive kuti mwana we aripi but vakazama kuti iwo ane makore chikonzero mwana akashekwa musa 20 mugore ra 2023 iko zvesi 2025 achienda kuchikoro ari mwanasikana zvikanzi no problem mhepo iyi kana yauya apa ichatiudza zvese nezvekuita alright zvadaro mukoma kepi mwana akapinzwa akataka kuita zvakaitwa iye ataka kuita zvakaitwa kudaro akabva buda mhepo iye yakutaura iri pamwana manje ikanzi ndini achitaura nezita zvikanzi zvandoda kuita panapa ndezvekuti ndiregerei ndiende nditeverei kwandoda kuenda ndo kunoita kuti muzive kuti chii chakaitika pandiri mwana ayo akabva anzi muteverei ndokutaka kutungamirwa achimhanya ari kumberi mhuri yezimbabwe pakavabata-bata kusvikira vaita zvekumubata kuti iye asafamba zvinodarika mafambiro aanga achida kuita chikonzero kana dai aida kufamba nekumhanya kwaaita hakuna aizoziva kwaaienda chikonzero speed yaimhanya nayo yange yakawandisa ndobva vamubata vachifamba naye achitungamira ndobva asvika pamwe pamba asvika pamba zvikanzi muyadhi nditenderei kupinda muyadhi ndo mandoda kupinda achinopinda mhuri yezimbabwe akabva asangana nekamwe kamwana kepamba apa ndingangoti vana ava vanga vachikwana kuita 4 asi akasiya vamwe mana achibva enda kune mwana mudiki zvikanzi uyu ndiwo ndoda kubata uyu ndiwo ndoda kutamba naye chikonzero ndiye wezera rangu nemhaka yei kana ivo vaine zera rinenge rangu inini vasina kubata uyu paakadaro akabva aenda kunobata mwana uyu ari mwanasikana zvekare ane makore akada kuendera nemwana uyu ndobva dzipa kubata huru mhuri yezimbabwe rekezivisei zvakaitika panzvimbo iyi vanhu vakada kuzama kubata kubvisa mwana uyu mabatiro anga akaita vanhu vaizama vamwe vakazama kuda kuita kuruma kuti dzimwe dzenguva akarwadziwa angasiya akazosiya hake mwana arirezuka adonha ngoti zi vakawanda vakushedzera mashoko ekuti vakomana pangatakurei mwana uyu tiendese kuchipatara mabatiro anga kuita achichaziva kuti mwari vachatonga matongero opi ndobva vangoita zvaakaita
aitwa zvakaita ipapo makangoti bengero angopengenikwa kudaro akabva taka kutaura ari iye akutaura ari mwana uyo zvikanzi ndinonzi Nengi ndichibva kuchikoro zvandakaita ndakasvika pakati ndasvika pakati ndobva ndasangana na Mai Nengi vachibva vanditi nini handikomba kwangu pane zvandoda kukupa zvamai vako unosvika uchivapa vakandichivedza nezita mai andaivaona apo neapo asi ndasingavaone nguva dzese asi vanhu ava vaigara pedyo nepedyo vari musame village ndo vakaita sei vakanditora ndobva ndaenda kumba kwavo vachiti vane zvavanoda kundipa zvekuti ndopa mai vangu pandakaenda ikoko vakandipinza mumba vachibva vandivharira dho vachibva vati iwo ndiko kumwe drink kubva zvandakapiwa drink ndikamwa hapana chandakakwanisa kuzoziva nokuita asi kuona ndaiona asi kutaura ndaisakwanisa kutaura ndaiti ndakataura ndaiti izwi rangu haribudi mhepo iri kubuda pamwana wepamba apa asi ndakazokone vanhu vakazouya vaitaura language yandisingazivi nemotokari pamba apinzwa motokari ndichibva ndaenda mai ava vakasara kwandakaenda ikoko ndo kwandisina kuzodzoka andina kuzoziva kuti zvakaita sei asi ndakapinzwa mumota ndakadzorerwa mumba ndichibva ndabviswa hembe dzandanga ndinazo dzinoratidza kuti ihembe dzekuchikoro ende pandaigara mumba umu andinambogara ndabviswa hembe dzekuchikoro ndakaramba ndiine uniform but pandakapinzwa muiyi motokari yandaida kuendeswa ndo vakanditi hapana hembe redzikumupfekedza chikonzero hatidi hembe dzine rudzi rwechikoro ndakadzorerwa mumba ndichibva ndabviswa uniform ndo pandakaenda ikoko ndo kwandakanourawa kana muchida kuziva ndiri kutaura nezvechokwadi itai kuti ndipinde mumba ndoda kunotora hembe dzangu dzechikoro dzirimo uniform iya asati apinda mbasvika ndinomubatsiri ndiri kumbokumbira ambouya pano ndiri kuda kumowedzera simba ndikuti akapinda mumba umu asashaya uniform awane uniform yake pamba pakaungana vanhu ndipo pamba pamai vaitaura kuti vakashedza mwana uyu ndo pane mwana vakashedza mwana uyu ende mwana anga akuita zvinhu izvi ahasiriye mwana uyoyu sisiye mwana uyo kurwara paakasvika ipapo waakanobata iye mwana wepamba ipapo akamudonhedzera pasi vanhu vakaita bata akadzipa aregedzwa angoti tasa azopumwa wepamba ipapo ndiye akamuka akubudirwa nemhepo dzemwana uyoyo kwete hama yake ndiye akapinda mumba zvakare achiti akutaura achiti ndini Nengi regai ndikubude nepo achinopinda mbane imomo ndobva abuda akabata mauniform emwanasikana iri bude uniform yakabuda nayo akanyatsobuda nebhutsu masokisi nedress reuniform ndo rakabuda naro achiti izvi ndio uniform yena ndakapfeka ndo uniform yakabata zvikandibatsiri ndipe kunoko aisi uniform yemwana wenyu here zvikanzi ndiyo iyo amai epamba ndo ataka kubuda achiti inini hangu zvitori kandizvizivi but ndakuenda kupi ndakuenda kumapurisa nokuti mapindiro aitwa pamba pangu handina kodzero nawo nhasi izuva rechi5 kubva paitika zvinhu izvi amai ava pavakabuda pamba apa vachitori kuenda kumapurisa vakabva vanzi nemubatsiri imimi varidzi vemwana akashayikwa nzira yekumapurisa yamakashanda nayo kudhara yekuti makaenda kunoripota tamusikuwana mumba menyu mune dhoketi rekuti mwana akashayikwa ipapo mamakagumirepo no problem makatoenda kumapurisa vatari kuenda kumapurisa tinozvifarira inzira yakanaka toda kuziva kuti paenda kunoripota kumapurisa vaenda kunoripota here kuti hembe dzemwana akashayikwa dzawanikwa mumba mavo kana kuti vari kuripota kuti kune vanhu vauya pamba pangu vakaona hembe dzemwana mumba mavo no problem regai vaenda kunoripota kumapurisa right vaenda kunoripota kumapurisa mubatsiri akaita 2 days akamira pamba paamai avo achiti kana vachinoripotazve ndiri mumwe wevamwe vanodiwa pamba apa ukama unofanira kuya panzvimbo ari kuenda panzvimbo panonzi paZimuri Park kunzvimbo iyoyo ndo pavari kuenda ndo pavachienda kushedza vanhu ivavo apa ari kuti ndakuita kushedza pamba ipapo zvinofanira kuti zvibude zvinhu zviri pamba ipapo so veukama vemwana uyu vamirira kuona hembe akadzibata achiti chetiwa misi wa8 chichi chabuda chimwe chiri mumbamo saka mwana uyu kana kuriko kuti akaparadzwa upenyu akaparadzwa nani
no vari kuti zvinotangira pana mai ndo panotangira mai ava vanogara pamba pane vana avo vane murume but murume wavo anoshanda kunze kwenyika ashandi kwa anditi mhepo yaibuda itaura kuti inini ndakabviswa uniform ndikapfekedzwa hembuko ya motikari ikatitora ndo pandakazourayiwa but pane zvinofanira kubuda kusaka because patronzi hembe dzamunotora idzodzo munenge machotora inini kana matora hembe dzangu mba imomo muchange matora imimi nokuti amai ava nevanhu vakanditora zvakafanana kuti chinhu chimwe chete vaiti tuita zvakati saka musi wa 8 pari kuenda mubatsiri ikoko ndo pachabuda nyaya dzese uyezve nedzimwe nyaya dzisiri dzemwana uyu mumbomo saka zvinoratidza kuti pane dzimwe nyaya dziri kuseri dzisiri nyaya dzokudisappear kwemwana uyu chirongwa chino bhozhongora segment tiri kuchikurisa vakaenda kupi tibateka pa 0713 938 baba pane nyaya yamataura apa yekuti kungodanana chete kwatoda chipatara chakanaka naizvo nekuti vanhu vanodanana pazuva chete munzvimbo right chipatara chinorapwa vanhu chingatokanganisika shuga bp ndamunango unzakumbuka kuti kabanga rikukomedwa tasa ari kutooneka baba bozhongora wendivi aya Mashengo patukeni tikisimudzombaja tichirombo katsika chateza endabvonzana aiya nadama riri kusumuka iri baba shero Muritani kopero wangu muri kwenu ndani kunyumba chekusanyati chakamira seko naibhozhongora ichokwadi muri yezimbabwe ndiri mukati mekufamba ndiri mukati mekupinda mukati menzvimbo yesanyati nyaya ndiri kutaura pano ndeyekuti izvo paita mwanasikana mukoma kepoto kwaita mwanasikana muri yezimbabwe akashaika ari musikana akakwanisa kuita mukomana wake asina kuroorwa ndokubva aita pamuviri kudaro mwanasikana akagara pamba ari mukati mekubvunzwa nehama dzake pamuviri pabva kupi pamuviri ndepaani but mwanasikana aingonzvenga kuti kufamba kwandakaita handikwanisi kutaura nekuti mwana murume uyu handichakwanisi kumuziva kuti ndoita sei zvakaita kuti mwana angozokuda ari papa kusvikira iye pamuviri patokwirirwa pari papa but mwanasikana pakakwirirwa pamuviri akazosvika pakunwa poison ndokubva afa aine pamuviri anga ari pamba pevabereki vake mushure mekubvunzwa kuti pamuviri ndepane ari kushedzera kuti handichazive mukomana ichokwadi ende paakanwa mweshongayo apanga pasisina kana nyaya dzedzo kunzi ari kushungurudzwa ari kubvunzwa doenese akatonwa mushonga vanhu vakarivara ndokunonza kuti mwana uyu adona kutasa kudai sokuona mwana ari kutorutsa kupiwa mvura kuzoendesa kuchipatara munhu atoshaika asati asvika muhospital nenyaya yekuti vakatonzwa kuti chinhu chaari kurutsa mushonga poison mushonga urimisa donje zvadaro mwanasikana achibva apa iko zvinezvi kutaura kuno kwatiri kuita iko zvinozvi rave gore rechi4 mwanasikana uyu ashaika iko zvino zimbabwe tasvika panguva yekuti izvo vanhu vakawanda vari kugadzira minda yavo vari kutema makwenzi vari kutarisa kuti zvitsiga zviri mumunda zvakamira sei kuitira kuti nguva yekurima zvayakukwana ungazorima sei pakunowedzera minda paya ndokubva vatanga kunesera vabereki vaya neumwe munhu pamunda panexa achiti kuwedzera kwamuri kumuita munda uwo muri kuwedzera muchipinda munda mangu but ivo vari kushevedzera vachiti pamuri kuti ndiri kurima munda menyu ndepapi nokuti gore rakapera ndiri ndakarima apa ndiri ndakatokohwapo apa uyu muti uyu ndakatoupisa ndikaudonedza uri mumunda mangu imi makataka kurima gore repe zvikanzi aiwa ndiri kukuudzai kuti munhu mamuri kugadzira imomo mumunda mangu ndokubva vanetsana zvokuti vakanetsana kusvika kuenda kwasabhuka nekuenda kuti katatu sabhuka achishevedzera kuti makurukota angu endai munoona ende zvechokwadi vaiona kuti munhu ari kunzi wapinda munda mangu haaziri yapinda mumunda sabhuka achibva audza munhu uyo ari kuti kupinda munda mangu maitiro wenyini maitiro amuri kuita haana kunaka ko kana muchiti ndepenyu nguva yose makambenge muri kupe toshevedzai vanhu vakapega minda yaoneke zvikanzi handinei nazvo ndati paari kuda kurima pagore rino asaparipa nekuti mamunda pangu right pamhuri dziri kunetsana idzi
ari kunetsa mumwe achiti wapinda mumunda mangu ndeupi vabereki vane mwana akashayika ere kana kuti mumwe munhu vane mwana akashayika ndo vari kunzi muri kupinda mumunda mangu right handirika vadaro vabereki vaiva vachibva kwaSabhuku musi weFriday last week zvikanzi nevabereki vaya vari kushevedzera kuti muri kupinda munda mangu panapa dai totomboita zvemaoko nokuti zvekuenda kwaSabhuku kaviri katatu zvanetsa ndati musapinda musarima pamaimborima paya munda wangu dudu chako icho zvimwe zvokuti mwana ngodzi chako zvienderana nokuti urikudzorera zvakaita sei right vacho ivavo vari kushevedzera kuti musarima ndo vakazenge vakudzorerwa vanhu vakasvika pakurovana havazi vanhurume pakura vadzikura chako amai kumagunde yekumagunde amai vakarohwa vakashevedzera vakati aiwa kurova kana zviri zvemaoko unogona but ndoda kuratidza nekukufungidza dzimwe ndangariro dzezvakadarika amai ndo mashoko akataurwa inini wandirova maoko kana kurima paipa uchaparima kunyangwe ndaipada ende ichokwadi kuti munda ndewako but gore rino ndaida kuparima but ndoda kukufungidza kana kukurangaridza zvimwe zvinhu zvakaitika kare wandirangaridza zvegoreriya wandirangaridza iwe zvikanzi kudini zvikanzi aiwa mashoko endozoti munoda kujairira imwe chikwadi kusvika pakutiendesa kwaSabhuku nemunda watakarima munda wedu watiri makore tichirima tane makore akawanda but nhasi kungomuka muchitimo apa mucharima pa patove pedu kuti zvaita sekana Sabhuku chai ahudisa kana kupopora zvadaro mangwana makuseni pakamuka pamba apa antimunoziva kuti musha wega une waya yokuti kana vakawacha vanonika hembe dzavo kuti dziome handirika mangwana makuseni pakamuka pamba paamai vane mwana akafa pakanikwa hembe dzemwana akafa dzakagoverwa vanhu dzanga dziri pawa handiti paakafa mwanasikana mukuru atori nepamuviri akagoya hembe dzake pakaitwa nyaradzo dzakatogoverwa vanhu but pamba apa musi uyu pakamuka pakawachwa hembe dzakawachwa dzakatonikwa dzitori nyoro dzisati dzaoma dzakanikwa pamba mushure mekuudzwa inozviro kunzizwa hongu mandirova but ndoda kumbokurangaridzai zvimwe zvakaitika kumashure vachimuka mangwana kusina vachiona pane hembe dziya ndokuenda kwaSabhuku zvikanzi ndiwe munhu une zviri kunoko ndokuwana paine hembe dziya kuti dzibviswe dzakaita 2 days hembe dziripo vachiti dzinobviswa nani ndokubva vanoshevedzera naSahwira zvikanzi naSahwira ndizvo zvataona papi zvataona panapa zvinobviswa sei vanaSahwira vachibva varamba zvikanzi dai munhu anga akafa pachiitika masaramusi chitunha chiri mumba tine kodzero yekuti tibate basa iri zvino munhu uyo akafa pakagoyiwa hembe iyi tinotoziva kuti hembe iyi yakapiwa nhenge mambobvunza here varidzi vehembe dzoti dziriko here vamwe vakabvunzwa hembe vaishevedzera kuti hembe yangu yakadambuka hembe yangu yakatosakara vamwe vachishevedzera kuti hembe yacho ndichiri nayo asi ndinayo but hembe dzaionekwa zvakaita kuti vazotsvaga munhu anobatsira munhu anotsvagira ndiye akauya pamba bachiti akubvisa zvinhu izvi ndiye akabvisa zvinhu izvi but kubva zvabvisiwa hembe idzi hapana chati chaitika hapana munhu ari kurwara iye akabvisiwa kuti hapana dambudziko but nyaya iri kuonetse ndiye kuti hembe dzakazobva kupi hembe dzemwana wangu akafa hembe dzakagoverwa vanhu mushure mekuudzwa kuti ndichamunda right kumwe kutaurisana kwakazoita vamadzimai hapana kana kutaurisana uyezve vaiti vada kurima ipapo vari kushevedzera kuti handiti Sabhuku akati ndepenyu aiwa rimai hapana chimwe chichaitika but dambudziko ravo riripo nderekuti hembe dzemwana wangu akafa dzakawachwa nani dzakauya nani dzakaiswa pawaya nani kuuya indiudza kuti ndichakurangaridza dzekumashure haisi hama yedu hembe dzacho kana ariye akazviita akazvitora kupi 0713938538 muri kuti tadiko naicho chiri kuchokera paponi sanyati ine moto right the International FM Radio volume boze kuti ndakachibata chimuti ndinonzi Dominic Mupambusa ndiri kunoku kudande Dominic Mupambusa akachibata kachimuti ari kudande ari kushedzera kuti International FM Radio aiwa adekedzerwa nayo muri kuti kudiniko neicho chiri kusanyati right baba Isabel pane chimwere chamuroda kutsudzura icho kwadi muri yaZimbabwe ndiri mukati mekufamba nemukati mekutsudzura zviri kuitika matima navose nyika ino icho kwadi kuti pese panenge muri ipapo kwanzi ukateerera ndefenyuro National FM unobva wawedzera upenyu unobva wawedzera makomborero unobva wawedzera rudo kwanzi mudzimba dzevanhu vakaroorana kwanzi mukabata makanetsana papeka mukangovhura chete hazvina kuti nguva ipi kungovhura National FM munonzwa baba kuti sorry
amai vakuti sorry matopatanidza kunoti national FM Limited wamukase weshedzoti Sylvester Slechwa heti watika mumvuri anoshedzera kuti gono izira utembo akabata chimuti ipapo kwanza tichisino kuti chimuti ndechedu kusanganisira anoshedzera kuti iye my Annex my Cynthia my Privy Jeremiah handikangana my Esther pamwe na kule Elimia kambami handikangana baba na my Tumusaya mudhara soko baba Tenzo pamwe na anoshedzera kuti Elvis Karima handikangana anoshedzera kuti iye Mondreki Kambiru pamwe na Dala Raymond handikangana anoshedzera kuti iye Megaman Magomani baba na my PC Kapenda vose vakabada chimuti kwanza atichisiye nokuti chimuti ndechedu paka mvuma zvakare mvuma chakamira sei ndapinda Zimbabwe ndiri mukati menzvimbo yemvuma ndiri kutaura pano ndiye kuti isu vagari vemumvuma kutaura kuno kwati kuita unyoro huno muri kuziva zviri kuitika mukati memvuma ndaikumbira tibatsirane tifambe pamwe chete pane nhamba inoshedzerwa pano inova nhamba yechimuti yekuti munhu wese panenge ari papo vanoda kukomenda vanoda kubatsira vanoda kutaura neZimbabwe mukakanda nhamba iyoyo munobva maziva kuti mabada pachimuti uyezve kwamuri ikoko imi mutori chimuti tinotenda regai katimbopa sando kune vari kutibata Ashton Chiguru Edmo Tombi takawira chimhanda zvikanzi Kebira Bozo munopisa boys rangu Deliwe Mkwena loud and clear watching from Haboroni zvikanzi na Lloyd Matete simudza mubhadha urove pakadzikadzika Banadi is watching chakabatwa chimuti baba Isabel. Thank you producer Samu. chokwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba ndataura ndichara nyaya kuti ndiri kutaura nyaya pachefu zvakare kutaura kuno kwatiri kuti paitika nyaya mukati menzvimbo yedhorobha reChefu chaitika ndechekuti izvo paita maprofita akapinda mukati menzvimbo inoshevedzerwa kuti Chefu vakasvika maprofita avo vakatsvaga nzvimbo yavo yavari kuita sowe every day kana kuti zuva rega rega vanga vachionekwa vari mukati menzvimbo iyi vari mukati mekuti izvo vari mukati mekudamata vakawanda mukati menzvimbo iyi vari kuenda mukati menzvimbo vari mukati mekubatsirwa but maprofita pavakasvika apa havasi kuzivikanwa kuti vakabva kopi nokuti mukati menzvimbo yakafanana nedhorobha vanhu vanenge vari kuita zvinhu zvavo musikazivikanwa kuti ndive kopi nokuti hamuna sabhuku munzvimbo dzimasabhuku ndo dzinogona kubvunzwa vanhu kuti vabva kopi ava vapinda sei muno but vaita soweravo kudaro vanhu vakataka kuenda vari mukati mekubatsirwa vari mukati mekubatsirwa vari mukati mekushandirwa but varume ava vane pamba kana kuti imba yavakatsvaga yavari mukati mekuroja mukati menzvimbo iyi vari mukati mekuroja kudaro varume ava dzanga dziri mbavha varume ava vanga vari mukati mekuba vachiti vakawana mukana vakaba vaienda kunoba vachinosiya zvinhu muimba iyoyo yavari kugara imba iyoyo yavari kuroja but masikati machena vanenge vakaunganidza vanhu vari pasowe vachishandira zvakazoonekwa sei kuti varume ava imbavha zvadaro mukoma KB pamusha pavari kugara apa kana kuti paimba yavari kugara ndivo voga vanga vari mukati mekugara ipapo muridzi wemba asingagari ipapo pakazobrekwa pakazopaswa imwe shopu payakapaswa ndo pakaita tsvakurudzo vanhu kuti chii chiri kumboitika munomu ndo pakazoonekwa kuti aiwa varume ava vane zvavari kuita vanenge ivo vari kubandiri pavakamboziva badzi kuti izvo tinenge tazivikanwa ndo kubva varuva marata ndo kubva varuva pasi muridzi wemba paakauya ari mukati mekuudzwa kuti varume vari panapa vakapfuta kuti vanhu vari kubayiwa muridzi wemba akati munorevesa here pakunovhura imba yake kudaiso kuona mumba mune zvinhu zvese zvakafanana nemadhoo frame zvakafanana nematv nezvimwe zvanga zviri pepapo but pazuva ranhasi uno muridzi wemba ndopashevedzera kuti hainini zvinhu zvangu handidi vanhu vanoita zvakadaiso pamba pangu ndobva paburitswa zvinhu saka kutaura kuno kwati kuti ndapedzesera mukoma KB zvinhu zvaburitswa zvaenda pamba madhoo frame akazara ipapo vanhu vachingotarisa kuti ichi chinenge chanhingi ichi vamwe vachiuya ipapo vachichedzera kuti izvo ichi ndechangu ichi saka tamirira kunzwa kuti iko zvinozvo vanhu vazokwanisa here kuenda kumapurisa nokuti hazvikwanisi kutoreka hazvikwanisi kutorwa mapurisa asati aziviswa nokuti zvinhu zvakabiwa uyezve vanhu vanogona kudzoka vachiti izvo zvanga zviri zvedu but varume ava nesowerawo zvese hapachina munhu varova pasi ndativatiza vapinda muchibage nyaya ndiri kutaura Zimbabwe chivu so vanhu vakauya vachibatsirwa nevarume ava vachinzi isusu tinobatsira tiri maprofita pane vakadyirwa zvinhu pane vakadyirwa mari here ichokwadi mukoma KB vakomana mazuva ano vanoshevedzera kuti mweya unoda kuchuswa right saka kutaura kuri kuti ndiri kuita tsvakurudzo manje kuti ndida kumboona kuti pane vanhu vakaenda mukati menzvimbo vari mukati mekunobatsirwa mukoma KB pane vakapora here yes pane vane zvinhu zvavo zvakaita here nokuti handizivi kuti ipapo panobuda chinoraramisa zvikanzi mweya unoda kujuswa mweya unoda kujuswa right ndinokumbira kuti vanhu vari uko ngavaende kunoripota kumapurisa kuitira kuti zvinhu zvese zviri mumba umo mapurisa vauya vazozvitora vazozviona vazozvinyora pasi kana pane munhu akashaya zvinhu zvake anozoenda kumapurisa achinozvitorera kumapurisa nokuti mangwana zvinogona kuzonetsa